Kana pane human rights vandibatsira ndo ndakarohwa ndisina kupfeka. Pandiri chirikadzi ndakurwara neshuga ndina chandinacho. Kati zvefu zvinonyaradzwa nerufu odi yacho ndinayo. Yanga yaitaura nezvikonzeresa kuti munhu afe kuzodii nouroi hwangu hwokuuraya takasika. Akati muswandisha mubata asina mbanda muno muchema. Muswandisha mubata chete anoita se asakambodza akamedza dzvinyu. Asi muswandisha mubata chete. Kana uchida news dziri up to date wangu Bahasha TV ndo the best entertainment reti kubva kumarutivi mana ese muZimbabwe. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Yangu ndikuti ndakamangara nyaya yangu kwamambo mushure monge vaenda neni kumapurisa vachiti ndipanane navo mugano mukati memunda wangu. Mapurisa vachibva vati yemi ndaenda kwamambo. Ndauya kwamambo, mambo vakaenda paground. Ndakadzorerwa munda muna muswa 19 January 2020. Ndadzorerwa munda uyu. Ndauda kunorima ndichibva ndarohwa ndisina kupfeka ndichibva ndadzokerazve kwamambo. Saka iye wakanga pinda munda mangu akafa asi vana vake vari kuramba vari mumunda mangu. Ndazoenda kunorimamo muna 2023 muna December. Vakandirova ndisina kupfeka. Ndichibva ndaenda paMajor Street vakatongera panzvimbo iri under concession. Vakatizvo vanhu vacho vari 5 havana kundirova, handina umbo hwakakwana, asi medical nejudgment yekwamambo yandakadzorerwa munda nanga ndinayo. Saka ndichibva ndaneta appeal pano panzvimbo vachibva varamba kuti ndiite appeal pakoti pacho paMajor Street apo. Ndichibva ndateera kuconcession vachibva varamba zvakare. Ndichibva ndazoenda kuna regional Major Street Bindura vachibva vane mapepa vakandipa kuti nyaya idzokererwe. Nyaya ichibva yanzi idzokererwe naprosecutor, chief prosecutor wemukoti 4 wemuroom 4 tiri paBindura. Saka achibva vandifotokopesa mapepa aidhura zvokuti achinzi pandipiwe maproceedings ekutongwa kwaitwa nyaya yangu kuconcession. Zvese izvo zvandakaita ndakaburitsa mari ndosvika kuma 170 ndichiitisa mapepa ayo nokufamba. Nepo zvakaitika muna July gore rakapera. Saka nanhasi chief prosecutor vava kuzonditaurira kuti izvo pavanhu 5 vainzi havana kukurovai, 1 ndiye akakurovai. Ndichibva ndavati izvo sekuya kwandakaita ndichichema kwamuri ndoda kuti mundiisiro futi paoutcome seyamungaisa kumapurisa kuti 5 havana kundirova. Izvozvo mava kuti pa5 paipai 1 ndiye akandirova, nyaya yangu isina kupinda mukoti. Saka nanhasi ndirongonzi nyaya yenyu tine kwayakatakaisa kumusoro, asi nechimbo chenguva yacho hapana. Major Street vacho vakatanga kutonga nyaya iyi. Ndakaita request pacho pandakaenda kwaMajor Street kuti ndiri kudo judgment yamambo nemedical rangu original, noti pakaizotorwa medical nemapurisa kuti ndizoenda kukoti nasingagone kufamba nokurwa kwanandakaitwa. Saka Major Street ari kuramba ende nyaya yangu iri kunzi kuitwa appearance but mapepa ese ndinawo hapana appeal iri kuitwa. Apa pamunda pangu mhuri iri kuramba kubva izvozvo. Ndisaka ndauya nhasi kwamambo kuda kuti vana uyu wananga ndinaye kumatare mhuri yake ngaibve pamunda pangu. Uyezve tiri panyaya dzemunda idzodzo aspokes vakati zvefu zvinonyaradzwa nerufu odi yacho ndinayo. Vakati zvefu zvinonyaradzwa nerufu mambo vachibva vati matonangana nokuti ndakabva ndatotanga kutogwina neshuga ipapo. Vacha aspokes vakazofa. Tisati mambo vachibva tichienda kwatateguru kuguruwe munoudzwa kuti chii chakanyatsoitika. Nofunga ivo vakaramba nezvese zvokuti vabvise machajisi ese edare. Ndakabvisa 35 yangu ne35 yekuti mambo vatitonge vatienzanise ipapo. Nemari yekwatateguru kunopinda kwatateguru 50 US ndakabvisa ineni yakasvika pa120. Saka patwa negore mari hapana chati chaitwa. Mapurisa vakatumwa namambo hapana feedback yavakapa kuna mambo. Saka feedback ndoda kuziva feedback pari zvinezvi kuti zvakamira sei, yakatopera here kana yakapera wondidzorero mari yangu yedare neyekupinda kudare kwatateguru. Mari 6 ndinawo.
maprocedures yangu ekutongwa kwaMajor Street ndinawo. Ichemo kuva ndinongonzwa zvinzi vanoita zvehuman rights cheche nokuti ndiri chirikadzi ndakurwara neshuga ndina chandinacho. Dai handine chandinacho ndaitoendawo kuno mangara kumagweta ndikokwanisa kubatsirwawo. Saka ndiri kukumbira pamhuri yeZimbabwe kuti kana pane human rights vandibatsirawo, ndakarohwa ndisina kupfeka, mamedhikero angu ndinawo. Chandasara nacho zvinezvi chandinacho ikadhi randakarapwa naro kuchipatara. Kadhi ndiri kutaura zvese asi medical affidavit yangu yakarambirwa naMajor Street pakonzi 0774707605. Dzimwe dzacho 0774603860. Emelda Mtamba, Kawanzarwa Village, KwaNzvimbo. Tinotenda.